augoni kuzotongwa newe uri mbavha yakaita handidi kana ndisina kuzvihenga ndonotsvaka kunhangwe ndikanogara kupi kunyika ine urombo hwakaita sei. I don't care. Kana vana vangu ndikavati hande vakaramba vanosara vachiryiswa nhunzi nemapete netsikidzi. Vanhu vakurya tsikidzi unonga nemawandiro adzewayo unotadza imwe inoita miseki ikawira mufu dzotopinda mufu vanhu vachibika vachirya tsikidzi. Kulian TV atibatike zvechopu. Ini kutaura chokwadi chaicho handidi kurova mupini ndakaviga imbwa. Handidi kurova imbwa mupini ndakaviga. Wanga avhiringwa mukomana neZANU PF akatadza kuziva shonayo kwake kuti zvinonzi handidi kurova imbwa ndakaviga mupini, zvikanzi handidi kurova mupini ndakaviga imbwa. Ihondo here vakomana, yatanga hondo, matotanga zvimopisa dzimba dzevanhu, muchiputsa dzimba dzevanhu kusvika vanhu vavhiringika kutaura. Takuimbirai ruyo rwakanga ruchiita zvakanga achiitwa nevarungu nguva yehondo. Before hondo varungu vakanga vasingamboputsi musha womunhu. Never. They have never done that. Varungu vaitonga havo vachingota zvaitongonetsa zvokunzi hatipindi mumasupermarket zvasina kana basa rese zvokusapinda mumasupermarket as long as chikafu chacho chiripo tichichitenga patinochiwana mumatakishop imomo. It was better far much better. Munopisira vanhu dzimba, muchiputsira vanhu dzimba, kutolista kuti kunoda kuputswa njama thousands and thousands edzimba. Tiri muhondo here? KuRussia kuno, kuUkraine kunoku, kuHamas kuno, kuDRC. Nyika ino inonzi Zimbabwe ino, a very peaceful country. Muri kutoabhuyisa vanhu ndimi. Vanhu vari munomo vane peace imwe yokuti kana mukada kuitarisa hakuna imwe nyika yakamboitirwa mbwezhu yakadai vakaramba vakanyarara. Never. Hakuna imwe nyika yakamboitirwa madhaka akaita seiwayaya ndobva yaramba yakangonyarara. This country ine vanhu vanonzwisisa, ine vanhu chaivo. But whoever came to be a leader of this country becomes I don't know ndingakudanai kuti chii, nokuti ese mashoko anotaura zvakaipa hakwani pamuri. You are over above everything evil. Putsira vanhu dzimba dzavakavaka murima vati vakayapa. Where were you pachivakiwa? Maivepi? Makanga muripi imi vanhu vese vanhu vachivaka dzimba idzodzo nouwandu hwadzo nemakore avakagara ipapo? Where were you? Mozozviona nhasi kuti pamba apa pakagarwa zvisiri pamutemo. Councillors, where were you? Makanyarara vanhu vachiputsirwa dzimba. MPs, where were you pachivakwa apa? Makanga muripi imi? Varume, imwe hondo ichada kurwiwa nayo soon after revolution, ihondo yema-MPs edu. Hapana MP anozombokodzera kutitonga tamumana neuchi. Hakuna. Pama-MPs ese aripo tingaverenga vamwe vatatu kana vaviri pane mukadzi uya anogara achingotovava rega muparliament yawo. Dzimwe dzese imbwa. Mazviwa imi ma-MP makudo chaiwo anongomanyira chikafu nechisiri chawo. Mirirai pei yenyu, kwete zvokutengwa muchinyarara zvinhu zvamusingafani kunyarara. Kubva kuma-MPs eZANU PF kusvika kwese kune opposition, you were supposed to come out kuboycota parliament yacho, muchivava kana kutoputsa zvinhu mumo muparliament, muchivhunza president kuti why vanhu vachiputsirwa dzimba. Hamusimbi makanga muchipa vanhu land iyoyo imi muchikambena nayo. Mahwina manje hamusina basa nevanhu vacho. Makaita vanhu rudzi vasina tsitsi nevanhu. Mwana wakukoniwa kuziva chikaranga uyu chishona chokumba kwake uyu. Achikoniwayo kana chizezuru kana chikaranga kana chimanyika. Ini kutaura chokwadi handidi kurova mupini handidi kurova mupini ndakaviga imbwa. Da.
imi varume muri vaameno yezvoko. Ndati varungu vanga vachigona kutonga kudarika imi by far, because varungu havanambopwanyira imba vanhu imba isiri hondo. Ndakandakura kaini handiudzirwi, hapana chamunondiudzira nenyika yangu imi, kana one chamunondiudzira hapana. Varungu vaigona kutonga zvokurevesa, varungu vaitonga vachivaka, vachitonga zvavo vachiduta, but vaitoduta mbijana vachiendesa kumusha kwavo. It was mbijana ende zvaingobhadharwa nemari iri pasi. They were not taking things our wealth totally for nothing. No, vaendesa nemari iri pasi pasi. Than what you are doing now. Utora nearmy yese, utora nema-properties e-army, muchia personalize, muchipa munhu one. Momeka mari out of that, motora ufumi hwacho muchiti uraisa naho. Tabasa rekutoshaina nemari kutoti kana munhu aida kuziva kuti kunotongwa president anopa munhu ane mari ende anotipa army nekuti tine mari. Iwe tagwirei? Ndakataura kuti kana ukaona iwe ukanzi wagara pachigaro ndiwo wamira sezvakaita vamunangarwa vaya, I hang myself. That's the only solution yandogona kuita, because handigoni kugara muutongi hwomunhu anoita plan. Unoona plan yako iyaya nemabhillions aibuda nemabhillions anobuda aya, then wakanga uchiplanira nyika nemazvo kuti zvifambe zvenyika, ungadai tiri very far vana South Africa vasingateverawo. But unoplanira umbavha, you are a thief. Handigoni kuzotongwa newe uri mbavha yakaita handidi. Kana ndisina kuzvihenga ndonotsvaka nhango ndikanogara kupi kunyika ine urombo hwakaita sei, I don't care. Kana vana vangu ndikavati hande vakaramba vanosara vachiryiswa nhunzi nemapete netsikidzi. Vanhu vakurya tsikidzi nonga nemawandira dzewayo unotadza imwe inoita mistake ikawira mufu. Dzinotopinda mufu vanhu vachibika vachirya tsikidzi. Makangogara muita sokuti hamuzivi kuti vanhu ndivo vanhu. Nyika yamakagara ineyi nhango ineimi vasina kuenda kuhondo vana Tagwirei, yakarwirwa nevanhu. Vamutsvangwa vakazvitaura musi unoyu vachitaura naDara B kuti munhu hafaniri kuzoita nyika yake ega. The reason why it's because kune vanhu, hapana munhu asina kufurwa nebrother yake nesister yake nambuya yake nasekuru wake namai vake. Ndo mashoko andakanzwa kubva zvamatanga kutaura vamutsvangwa. Mashoko anovaka ndo mashoko andakanzwa iwayo, anovaka anoumba. Hakuna asina kufirwa, takafirwa tichiitira kuti zvinhu izvi zvifambe. Nandasi kune vamwe vanhu vakabviswa. Let me tell you, pane mamwe madzimambo akanga achirwisana nemabhunu kubvira panguva yehuta nemuseve. Varungu vaona kuti ndo zviri kuita family iyi, vaitora family iyoyo voidispersa. Motorerwa nzvimbo yenyu yotengeserwa vanhu oitwa madenga nyika nzvimbo yenyu. Nanhasi vanhu ivavo they didn't recover back their soil. Land yavo nanhasi inongova maoko emadenga nyika. Vamwe vacho madenga nyika aibva kunona South Africa kumasutu, machii akazara achigara munzvimbo yedu. Takangogara patanga tiri, patakaunganidzwa, takasiyiwa takaunganidzwa nevarungu. Katotaura kuti hatina kumbosununguka, munoda kuzviona sokuti tiri kukushorai. Hatina kumbosununguka, vanhu havana kusununguka, because kana land yavairwira ichiri mumaoko emadenga nyika akatorerwa naSmith, that's ridiculous. Tiri kutongwa naSmith zviri very legendary kabisira. Makangogara makadaro muchingotaura chirungisana nebasa vana Superman ndowanzira. Kana kugona kumirira vanhu muparliament kuti vanhu ngavasaputsirwa dzimba, asi kungoita basa rekusapota zvinhu zvisina nebasa zvemabhelarusi nebasa reine Belarus isu. Chii chinonzi Belarus panapa? Inodei muno muBelarus? Ichibva chizotibatsira nei kanyika kane nhamo inotonhuwa? Kana kuti makangotsvaka kune vanhu vanogona kuuraya vanhu, then you start why muchindobuda kwese kuBelarus iko? Muri kumbotsvakei kuBelarus? Kunodiwei? Kunoitwei kuBelarus? Munokonewa imimi munondiudza kuti for sure varume munokonewa kumutsiridza mining, mugokona kumutsiridza industry yedu iyi, industry yatakanga tinayo yaidadisa munana Bulawayo muyamuyamu. When I was driving from Bulawayo ndichida nePlumtree Road, ndakaona industry site ya industrial site ya kwesu kwakavakwa. Industry yacho kaiona unongomedza mate kuti plan yakanga yaitwa naSmith apa, that was wonderful.
makoniwa kusvika pakundotsvaka equipment yokurimisa kuBelarus. Get away man, don't be that yebabadi. Muri kuda kuti kudii? Makapusa kuita kuti tite maZimbabweans kuita vanhu vakapusa kukoniwa kugadzira mining equipment muno munyika medu iya nezvayakaita izvo zviya Zisco Steel, kushayiwa simbi, hapana chii chamuri kuda right chino otherwise hazvishamisi kuti simbi dzacho veBelarus vari kudzihodha kuno. Why didn't you go kunyika dzakaita sana America, vana Britain, vana South Africa, vanani vanogona kugadzira mining equipment yacho, moita dhiri navo rokuvapa dzimwe simbi dzimweoka zvamunoti hamuna mari asi mari ichingoryiwa naChivhaina Tagwirei. Makaregere kuita dhiri rokutokupai simbi idzi. Imimi motigadzirira mining equipment equivalent to so much, tokupai so much tons, imi motigadzirira zvinhu zvakawanda so zvamunoona kuti zvinokwana nyika yenyu. Motsvaka vanhu vanogona metsi vanobhalansisa kuziva kuti varimi vatinavo vakawanda sei, by so much tinenge tagona kubhadharisa machinery yedu inenge yagona. Imi mochitenga machinery marungu kana varima, mopiwa mari yobuda mochitenga machinery yokugadzirisavo machinery equipment yefarming. Makapusa mukadai vakomana nemhaka yeimi musingagoni kungoronga zvozvo. Zvine need yekusara tichienda kuna Belarus, kuna Russia kupi kutsvaka farming equipment. Babangu my way. Uya nditarisirewo ugona kurizena chete. Ukada kuvhunza yapapa zvokwadi kana usingazvi nyika yacho Zimbabwe yacho akalekchirwa nofunga ikoko kuna Belarus vanoona moto, vanonzwa vagara wana Superman wanzira achitaura, unonzwa kuti ya vanongogutsirira musoro kuti for sure ndizvo chaizvo vasingazi kuti kutsvaka kubira vanhu, kutibira mbavha dzega mbavha. Ndakatsamwa ini ndinokutsamwirirai nyaya yokuti mimi makatishandisa zvinorwadza. Imimi mukatishandisa tikamanya masango aya tichitiza mahelikopta tichitodzinga ufumi munyika tichigadzika. Imimi takadzinga zvinhu zvakanaka munyika ineyi, tichidzinga varungu tisingatombozivi kuti tiri kutodzinga vanhu vanochengeta zvakanaka. Nanhasi matara avakavaka ndo amuri kungofamba nawo, imi hamuna kana kuvaka kana yenyu. Madhaka makaita pambudzi apo asingaperi, zvinhu zvisingaperi, munovaka zvinhu zvisingaperi, matende anopiwa makudo mbavha dzisina kana nezvadzinogona kuita kunze kwekuba masimendi yaatenga. Wakumanei simendi iyo yaatenga akawana kunonzi kune vari kuvaka uko, otoba simendi iyoyo oenda kunoitengesa yaatenga yaakapirwa mari kare, ondoita zvimwe mari. Chii chakakonesa kuti mbudzi iya ipere iya? Inyaya yekuti simendi yaizotorwa yondotengeserwa zvevanovaka uko, asi wakapiwa mari yayo kunzi aitenge agovakisa papa. Ndiye contractor, ndiye unotenga zvaanotenga uko, izvozvo zvacho zvotorwa zvobiwa wozvibira. Vakomana kana tatichibva ika tiri kutorwadziwa nezviri kuitika, nokuti nyika ino haina vanhu vakapusa kudai. Chimbomirai vamwe vakangwara vamboinda muone kuti panobudei. Hakuna zvinhu zvakadero izvozvo zvakadero zvokuti munhu unoputsira mwana wamai vake imba nechando chino chauya. Ende mogona kuti kana muchida kuona kuti muno hutsinye hwakaita sei, zvitarisei, teererai audio iyi muzvitarise mese makadaro kubva nokuna president. Kana muchida kuona kuti muno hutsinye hwakaita sei, imi vanhu imi, torai nyaya inoti as long as muine nyaya dzamunoda dzekudemolisha mastructures evamwe vanhu, munomirira nguva yemvura kana yakwana. Kana isiri nguva yemvura kana yakwana, munomirira nguva yechando kana yakwana. Kwakutonhora, vanhu vari kurara panze. Mukomana ndakamona achiinterviewa futi manje akangogara panze achitovunza kuti manje bonde munorova here ipapa pakadai apa. Zvikanzi mbavha ndo dzinotondisturba dzichiuya kuzoba zvinhu zvangu panapa, mbavha ndo dzinouya kuzondisturba.
hapachina imba, musha, mukadzi wavata panze nevana nenhumbi zvese. Hamuna kana mwoyo yevanhu, mune mwoyo yeshumba inoruma nebharabhara rasiya mwana kumba uko. Ndiyo yaminayo mwoyo yacho iyoyo. Hamuna kana tsitsi nevanhu venyu. Chibvai. Ndosaka muchinzwa chiti chibvai. Hatina kuti budai muZimbabwe. Varume, vanhu ava varegei vagoona nyika ichibuda vakagara muno ava varegei vakunze kwezvima MP zvese zviyazvi, zvima MP zviyazviya kana kurasa iko. Hapana, hamuna kana nevanhu muparliamendi muyami, hamuna kana ma MP vaya. Takatonzwa vana Super vachingopikisa zina kana nebasa, zimunhu rakangwara rakadzidza kudaro rinongotaura zina kana nebasa, kutsigira zvinhu zvaunonyatsoziva. Iwe Super ndaikunzwa uchita unofanira kuva wakadzidza kana business kwenguva yakareba, unoziva kuti nyika inofanira kuranwa sei. Iwe taitotarisira pamberi apo kuti vanhu vakangwara kudai sana Super vanofanira kunge uchizopiwa nguva yekutonga, tione kuti tinoperera kupi. But you know nothing. Get away. Hatidi kana kuona mukati muyamuyam. Waitaura nyaya ndiri kukuudzira ndeye Belarus. Dzokera back uise the other way. Ugozoona kuti tine chatinobenefita here isu seZimbabwe. Dzokera back Super, uite the other way. Hakuna zvako zvaunotaura zvauchitaurira zveumbavha zvisina kana nebasa rese. Uri janga romunhu.